Asini kudama faera asina kukanikwa nezvepadera Timba. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzvimbo ndinzwa. Frederick Murinda. Ini ndonzi Frederick Murinda. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichidaira zvandikumangarirwa naBandari. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosiwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwawo. Iye mukadzi wacho nari Avapo parizvino. Avapo parizvino. tamuitaura sei nyaya yacho nayo yakadaro. Ndosaka pamusoro wemavo. Nyaya iripo ndeyekuti zvakamboitika 2023 ndopano ndakabuda ndikaenda kuSouth Africa. Uyu Murinda uyu ndaimutora semunin'ina wangu bhosi aiwirirana nemunin'ina wangu. Saka pese pandaimuona ndaingoti munin'ina. Saka pandakaenda 2023 ndaenda kuSouth ndadedzwa nevanhu. Mudzimai akazondiudza kuti zvikuitwa naMurinda arundipfimba. Ndikabva ndamuti aiwa iwe uzoita bloka nhamba dzake. Saka zvisinewo chazondipa kuti ndiuye kunoku ndofunga ndechekuti ndakazoisa paakablokawo ini ndakaisa pastatus yangu ndakaisa picture yadzimai vangu. Saka uyu semunin'ina anga andori nenhamba dzangu mufoni make. Hamene kuti akavhiringika nei pakuona kwake. Akabva afunza kuti mudzimai wangu. Abva atanga nekumhoresa machasi acho randitori nawo ese mufoni mangu. Achibva atanga kutaura inini ndaona kuti munhu anemhoresa ndamubvunza zvandikuona kuti munhu kwaari kuendesa nyaya dzake ka hakusiri. Saka ndakabva ndaramba ndichitaura naye ndichiita senge inini ndine mudzimai wangu. Akabva ataura zvakawanda zvirimo mufoni zvese ndinazvo. So dzimari ndopano ndakaita about 3 weeks ndikatombomunyararira kuti ndipo pazvakamboitika pekutanga inini ndakangobhevha sekunge hapana zviripo ndangoti hazvina nebasa pandangozvisiya. Saka pazvadzokorodzika apa ndaishaya kuti mai ndoita sei kuzidzimara mumwe musi ndatouya ndichida kutsvaga magetsi apa ndopandakazoziva ofisi imei ndichibva ndabvunza ndikanyaya yakadaiso ndingaifambise sei. Ndikabva ndanzi bvisai mari mumambo aite sei vasamo nemunhu mutaure nyaya dzazvina mudare. Saka nhasi mandiona ndauya muno mudare zvokuti mameseji ake ese nditori nawo ese zvaaitaura. Chatiri kuda ndechekuti mameseji akanga ari ekunyengana here ari vane pavakazodanana here zvese izvo zvomunofanira kuti munge muchibatsira dare. Then toziva kuti nyaya yatiri kutaura nezvayo ndeye munhu wekunyenga mudzimai wemunhu kana kuti munhu akanyenga mudzimai wemunhu vakadanana nemudzimai wemunhu. pamusoro imamo nyaya iri panapa ndeyekuti sekureva kwanamboita pekutanga kuti 2023 akambozviita mukomana. Saka apa azvidzokorodza futi munhu ari kuvavarira kunyenga mudzimai wangu. Saka inini magariro andaita ndatozviona kuti uyu munhu munin'ina kana ndichiona kwandiri. Asi zvaari kuita manje haasi kuratidza kuti ari kundirespect. Nekuti mudzimai dai kunzi mudzimai anga ari mudzimai ari loose. Dai kunzi ari mudzimai asina kuvimbika. Ndofunga kuti dai kana kuti dai akatenderana nazvo aidanana naye. Saka toda kuenda pekuti mudzimai akakuudzai. Mudzimai akandiudza. Akandeke chituka chiitika. VaMurinda titaurirei zvinhu zviri kutaurwa pamune zvamunopokana nazvo here? Aiwa ipapa hangu hapana chandopoka. Because pandakazoziva kuti mudzimai haasiri mudzimai wandikutaura vane chimwe chiaudio chavakandiisira ndobva ndanzwa izwi ravo. Kubva ipapo ndabva ndatosiyana
kutaura makambozviita izvo zvekuti ndakambozviita izvo zva2023 handizvizivi zva2023 handizvizivi zva2023 handizvizivi mungaite nhamba here dzaishanda ipapo nhamba dzaishanda ipapo ndedzadzimaiwa idzi chaari kuti haazvizivi zva2023 ndaida kuti mambo mumbomubvunza kuti sei adzimai angu akazobhuroka nhamba yake asakwanisi kana wamhurisa chakakonzeresa kuti nhamba yake ibhurokwe neadzimai vangu ngatidai so baba kuti tibatsirike mudare atodaira kudhara kuti zvinhu zvanhasi ndo zvaanoziva zvakaitika izvo zvisina kuitika but zvaingoitika sekuitika kwazvaita ipapa handiti chatiri kuda isusu unhuku chete huri pakati ndohwatoda kupedza handiti munhu ukaita unhuku hwokuti unosvika hatimaona nyaya yatipedzera time panapa inyaya yekuti munhu anonyenga mukadzi wemunhu waanoziva purposely kuti ndiri kutovanda chete amai ako hatigone kudaro zviri nani kuti takasangana maokei nawo amai ako hativazive handiti mapona saka kana iri seiyi ichinzi yemuna 2023 hatiizive but yakangofanana neyazoitika nhasi imombe nehwai kutadza negoni vanofanira kukubhadharai kushandisa mashoko evai kunyenga mukadzi wenyu achiti apo zvekunzi ndasingazive nekudini dini imwe nyaya munhu anenge achiziva handiti mapawana saka hatigone kusiya zvinhu zvakadaro zvichienderera saka kunyenga ikoko kwokuti wangofunga ndoda kunyenga mudzimai maiguru avo izvozvo zvinofanira kuratidza kuti zvine shamu usati wazoenderera kuti zvinokusvitsa kumombe 5 handiwa because kwauri kunozvitinhira kwacho ikoko uri kuenda kunonyura kumombe 5 dzekuzonyekana nekudanana nevakadzi vevanhu imwe chete nehwai handisi kuda munopedzera tsvimbo kumakunguwo hanga dzichizouya iyo ndiri kutaura nyaya chete yekuti munhu haana kuramba ari kubvuma kuti hazveshuwa but zvandisingazive ndezvizvo but izvi zvakadii zvakaitika ndisingazive kuti ndiri kutaura nei handini mapawana izvozvo mombe next court mombe inoya rini hwai inoya rini yedare ndima ndiri kubvunza ndoda kubvunza pahwai apa i100 years why mombe yachona i$300 zvinoya rini papa ndakumbonoshanda musi wemande hwai yacho musi wemande toida pano ndatopinda muna november izvozvo hatichatombomira zvekutotamba ndobasa ratakutoita iroro ndouya ndichitaura kuti mande ndendawanawo pakadi handindawana ipapo mombe inoya rini siyai usvino hwekudaro ihwohwo muri vanyarikani hatiri kutadza kutonga vanyarikani muno mumatare toda kutonga matare but matare akaiswa vanyarikani maari anotinetsa kufambisa mabasa handiti mapawana mombe ndoti kupera kwaDecember ndounza hafu musi wa5 kwete kuti kupera kwaNovember kwanhingi November wese mwedzi wakakwana musi wa5 patinovhura matare nemombe iyoyo ichiuya pano musi wemande hwai yacho wati ndopaunouya uchizotaura kuti ndazenge ndazodai ndazodini dini uya next court Tuovu